Akukumbira amai Manyika. Sithanda ubana sicela umama uManyika. Bawuye pano phambili. Eze ngapha phambili. Bashike pavanonamata. Khuleke. Nekuda kwechingwa cheupenyu chavakuya. Ngenxa yesinkwa sokuphila esizayo. Mwari vedu vatigadzirira. uNkulunkulu wethu usilungiselele. Tichawana zvavatigadzirira. Sizathola lokho asilungiselele khona. Baba vedu makanaka masikati hano. Tauya baba. Tauya Muchene. Tauya mambo wa madzimambo. Ishe wa madzishe. Tadzokera zvakare pamberi penyu Mwari. Munazvo baba zvokutaura kwatiri. Taurai mambo wa madzimambo. Kuda kwenyu ngakuitwe. Batai mudziyo wenyu baba. Batai mwanakomana wenyu baba achishumira. Kuda kwenyu kuitwe masikati hano. Baba munogona. Mapotese munogona. Batai Mwari wamasimba ose. Shandisai zvamunoda. Wakabvuma baba, wakabvuma mambo Jesu. Saka tiri kutarisira kubata kwenyu kunoshamisa masikati ano. Zita renyu rikudzwe nekusingaperi. Muzita ramambo Jesu. Amen. Tichiri takamira kudaro. Sisamile kanjalo. Tinoda kuti tigamuchire mushumiri. Sithanda ubana siyamukele umasikati ano. Walimini. Tinoda tibatanidze maoko edu. edu. Ubana sichayina izandla. Tichigamuchira baba mfundisi Makandiwa. Sisamukela ubaba umfundisi uMakandiwa. Vachiuya neshoko raMwari. Esiza lezwi lenkosi. Ngatirambe tichiombera. Asiqhubekele phambili siqhakeze izandla. Ngatirambe tichifara. Asiqhubekele phambili sijabula. Ngatirambe tichipembera. Asiqhubekele phambili sijabula. Uranda waMwari achifamba. Inceku kaNkulunkulu ihamba. Achiuya kuno kuzotishumira. Esiza ngapha phambili kuzokhonza. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you very much. God bless you. Thank you. Regayo nditende Mwari nguva ino yamasikati ano. Ngibonge uNkulunkulu ngesikhathi semini. Regayo ndidzoserere ukhudzo rwangu nokukwazisa. Ngibisele udumo lokubingelela kuna baba president. Ubaba umongameli. Baba na my president na batshedzeri. Ubaba lo labonke abamlandelayo. Dare rose regayo ndikutendei. Ledale labadala ngilibonge. Kundi sarudza ukuthi ndibe mshumiri wamasikati ano. Ukunginikeza leli thuba ukuthi ngibe isikhulumisa lemini. Oda ukuthi Mwari vakuropafadzire izvozvo. Anduba uNkulunkulu alibusise. Regayo nditende iye muridzi womsangano. Ngibonge njalo umnikazi wembuthano. Wandinotenda kuti ari pakati pedu. Engikholwa ukuthi laye uphakathi kwethu. Nguva ino ndichashumirawo ndichimhanya. Ngizachetsha. Sindokumbira muverengi weshoko auye kuno andibatsire kuverenga. Ngizacela obalayo ebuye ezosincedisa ngokubala ingwalo. Tiende kubhuku ya Ezekiel chapter 37. Sibambe uEzekiel 37. Mondiverengerawo from verse 1 up to verse 11. Sisuke ku1 sifike ku11. Sachike yikunyangwa akawanda. Ingesabi noma ngaba manengi. Toenda ku theme scripture yedu Luke chapter 12. But mondiverengerawo kubaba verse ya 29 kusvika pa verse ya 32. Sibuyele njalo ku theme scripture yetu ku Luke chapter 12. Yokupedzisira mondiverengerawo 1 Corinthians chapter 15 verse 50. Bese sibamba njalo u1 Corinthians oqanjiweyo. Tichaverenga kuna mprofita Ezekiel chapter 37 kubva pa verse ya 1. Ruoko rwaJehovha rwakanga ruri pamusoro pangu, akandibudisa nomweya waJehovha akandondiisa pakati pomupata. Iwo wakanga uzere namafupa, akandifuudza napakati pawo kumativi ose. Tarirai aivapo akawanda kwazvo,
kwakachena pamupata, uye tarirai, akanga akaoma kwazvo. Akati kwandiri, mwanakomana, mafupa wangararama here? Ndikapindura ndikati, imi Ishe Jehovha munozviziva. Zvino akati kwandirizve, profita pamusoro pamafupa awa, uti kwaari, imi mafupa akaoma, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naShe Jehovha kumafupa awa, tarirai, ndichapinza mweya mukati menyu, muchararamazve. Ndichaisa marunda pamusoro penyu, nokuvisa nyama pamusoro penyu, nokukufukidzai neganda, nokuisa mweya mukati menyu, murarame. Zvino muchaziva kuti ndini Jehovha. Ipapo ndakaprofita sezvandakarayirwa. Zvino ndakati ndichiprofita, mubvumo ukavapo, uye tarira, kudenganyika kwenyika kukavapowo. Mafupa akaswederana, fupa rimwe kune rimwe fupa raro. Ndikatarira, wane marunda avapo pamusoro pawo. Nyama ikauya, ganda rikafukidza pamusoro payo. Asi makanga musino mweya mukati mawo. Ipapo akati kwandiri, profitira kumhepo, profita mwanakomana womunhu, uti kumhepo, zvanzi naShe Jehovha, uye uchibva kumativi mana anobva mhepo. Iwe mweya ufuridzire pamusoro pavava vakaurawa, kuti vararame. Ipapo ndakaprofita sezvaakandirayira, mweya ukapinda mukati mawo, vakararama. Vakamira netsoka dzavo, iri hondo huru kwazvo. Zvino akati kwandiri, mwanakomana womunhu, mafupa awa ndiyo imba yose yaIsraeri. Tarira, ivo vanoti, mafupa edu aoma, tariro yedu yaenda, taparadzwa chose. And I go book here, Luke chapter 12. Luke chapter 12, Baba verse ya 29 to 32. Baba verse ya 29. Imi musatsvaka zvamuchadya, nezvamuchanwa musazvidya mwoyo, nokuti zvinhu izvozvi zvose zvinotsvagwa navahedheni. Asi Baba venyu vanoziva kuti munoshayiwa izvozvi. Asi tsvakai ushe hwavo, naizvozvo zvose muchazviwedzerwa. Musatya henyu imi kapoka kaduku, nokuti Baba venyu vanofara nokukupai ushe. Topedzisira na 1 Corinthians chapter 15 verse 50. Pavesi ya 50. Zvino hama dzangu, ndinoreva ndichiti, nyama neropa hazvingagari nhaka yeushe hwaMwari, nokuora hakungagari nhaka yokusavora. Mazvita iyi. Siyabonga. Mwari varopafadze kuverengwa kwezwi ravo. uNkulunkulu abusise ukulatshwa kwelizwi lakhe. Sati ndashumira nguva diki regai ndikumbire gospel power muye mundi. Yekelani ngicele igospel power bezongincedisa. Zvekare Mwari nokuda kuimbirwa kwakanaka uye nokuverengwa kweshoko. Ngibonge njalo uNkulunkulu ngenxa yokuhlathelelwa okuhle njalo ngokulotshwa kwelizwi. Uye regai ndibva ndagamuchira hama yangu yandiri kushumira nayo pano. Emukele njalo mina enjumayezana laye lapha. Nekuti anotoburukawo akaneta seni. Ngoba laye uyadinwa njengaye. Saka regai tivafarire.
Uyanthokozela tithi Mwari ngaone zvaangaite nemi njalo lokuthi uNkulunkulu ensothe zita raJesu. Hallelujah. egameni lika Jesu. Toda kutenda nokuda kwetheme yathinayo yomsangano. Sifuna ukubonga ngenxa yenhloko yendaba esilayo kulomhlangano. Not in pursuit of the kingdom concept. Ekhuluma phezu kwekuchisekela umbuso. Vagona kutsanangura vakaisa mumutauro wedu. Abafake esintwini. Vati kurondana nepfungwa youmambo. Bakhuluma phezu kwakulonda imicabango yobukhosi. Kuronda pfungwa youmambo. Ukulonda imicabango yobukhosi. Ndinotenda kuti varapfupi ringatsanangure kingdom. Nyakholwa ukuthi ibala elifitshane elingaqasisa ikingdom. Ndimambo nepanotonga nekatongero. Inkosi lokubusa kwakhe lokuthi ubusa njani. Zvimwe zvese kwakurebesa nyaya. Okunye konke siyabe siyandisa panotonga inkosi nakapabusa khona lokuthi ubusa njani. Zviri zvitatu uchiti ukabvisa chimwe chete kingdom haisisipo. Kukuthathu ungakhupha kukodwa akusela mbuso. Nekuti hangave mambo asina guta. Ngoba akasiyo inkosi engela dolopha iye asiri mambo. Engeke abale dolopha yena engathongo. Hangave mambo asina katongero. Njalo engeke aba ngomuntu ongelandlela yokubusa. Ndine zvandoda kuti nditsanangure zvishoma nezvishoma. Kukhona emfuna ukuthi ngicasise kalutshwana. Ndoda kuti Mwari atitire chinhu chikuru masikati ezuva ranhasi. uNkulunkulu asenzele okukhulu ngale imini. Ndoda kusvitsa pfungwa. Sifuna ukujulisa ingqondo pamoyo yavanhu enhlizweni zabantu ine chekuita nokuporeswa kwavanorwara. enjonge ukusiliswa kwabagulayo. Pandinenge ndichishumira ipapapa lapha ngichumayela pane zvichaitwa naJehovha muvanhu vake. kukhona okuzenza nguJehova ebantwini bakhe. Kana wanga uine munamato wokuti Ishe Mwari, nxa ulomkhuleko wokuthi uNkulunkulu, ndinoda kusongana nemi pamusangano uno. ngifuna ukuhlangana lawe kulomhlangano. Chizvibata uregedze kukotsera nekuti meso ako achaona kubwinya kwaMwari. Ibambe le ndaba ungalali ngoba uzabona. Hallelujah. Ukukula kaNkulunkulu. Akauya nepfungwa yakuti musangano. Owabuya le cabango eyokuthi umhlangano. Ndinotenda kuti anga asina pfungwa dzokusangana kwavanhu bedzi. Ngiyakholwa ukuthi ubengela nhloso yokuhlangana kwabantu kuphela. Asikusangana kwavanhu naMwari wavo. Kodwa ukuhlangana kwabantu loNkulunkulu wabo. Kuvanzirana ndokunei. Tikabva pano tisina kusongana naMwari imari yatambiswa. Singafihlelana singasuka lapha singahlangananga loNkulunkulu sidlalisa imali. Kunwa makoko kwaive nani. Tikabva pano tisina kusongana nashe. Ukuyonatha amakhokho lamabhera ethu kungcono kulokuthi sibuye lapha sibuye pano anzwire mari yake shungu. Umuntu nxa ele mali yakhe kuti andina dola rinoenda mahara ndisina kuona Mwari wangu. Umuntu athi angila dola lihambela mahara ngabonanga uNkulunkulu wami. Hallelujah. Amen. Nekuti refund ayisisipo. Ngoba indaba ye refund ayikho. Yatongosara iripo ndeye kusangana kwako na Mwari. Osokusele ngokuhlangana loNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Toda kuti Mwari aporese vanorwara. uNkulunkulu asilisa abagulayo. Nenamo dzimwe dzagarisa muropa. Lendubeko esasihlezi emthethweni. Toda kudzipa madetsi ekuti dzi expire pamusangano uno. Sifuna ukuthi zi expire kulomhlangano. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Mbodza agere pedyo newe kuti mbomira kuntaudza. Mtela ukuthi ungangikhulumisi. Imbopa murume murefu yo mkana. Okuphele indoda ende isikhathi. Ndine zvinhu zvandoda kuti mutange manzwisisa. Kulezinto engifuna ukuthi ngizicasise likuzwisise. Iri kunzi murangariro wehumambo.
okukhulunywa kuyimicabango yobukhosi. Kingdom iyi. Ubukhosi lo Ndinotenda ukuthi it's a spiritual kingdom. sikhuluma umbuso kamoya. Munova ndo muno design wa zvinhu zvinozomanifesta panyika yavanhu venyama. Okuyikhona okubunjwa lokho okubonakalayo enyameni. Zvekuti ukaverenga Bible rako zvakanaka Okokuthi ungabala ingwalo yakho kakahle uchaona kuti vaIsraeri uzababona ukuthi abaIsrael vaiti nguva dzavaiti ukama hwavo naMwari pamweya hwanga husina kumira zvakanaka nemvura yanga isinganayi muminda. babe sithi isikhathi nxa ubuhlobo labo loNkulunkulu bungamanga kakahle lezulu belingani. Vaitoona kuoma kwembeu vaiziva kuti zvatangira kuoma mumweya. Ababebona ukuthi akusalunganga emansimini babekwazi ukuthi Saka life yemukristu inodesignwa in the spirit realm. yiko udubo labo buyadesignwa emoyeni. Hallelujah. Amen. Zvino kana iri spiritual kingdom Yiko nxa kuyibukhosi bukamoya inotopindwa navari spiritual. ingenwa ngabakamoya. Tikataura zvekingdom yaMwari Singakhuluma ngokubukhosi uye kaNkulunkulu. tikatenderana neshoko kuti ndeyemweya. Thina singavumelana lelizwi ukuthi Ndoda kuti ngekamoya. mugamaziva kuti neyasataniwo futhi ndeyemweya. Yekelani ngihle ngikutshela ukuthi le kaSathane ngekamoya. Ndokusaka une zvimwe zvinhu zvausingagone kuita kana usina dhimoni. Yiko kulokunye okungakwanisi ukukuyenza nxa ungela demoni wena. Unotongozviita bedzi nekuti une mweya unokubatsira. Uyakuyenza kuphela ngoba kulomoya okuncedisayo. Umambo huviri hwaMwari nehwaSatani hunopindwa ende hosenzwa navari mumweya. Ubukhosi lobo bobibili obukaSathane lobukaNkulunkulu bungenwa Taona kuti yilabo basemoyeni. parinoenda dhimoni ro zvimwe zvacho uchazvitadza. Nxa idemoni selihambile okunye kwankhona uyehluleka ukukwenza wena. Hallelujah. Amen. Now, kana kingdom iyi Nxa umbuso lo iri yemweya ingekamoya ndopa unonzwa Jesu achibvunzwa kuti ndiwe here mambo iwe wavaJudha. yikhona uJesu umuzo ebuza ukuthi unguyinkosi Anoti hongu ndini uthi mina yebo asi yini umambo wangu hauzi wapano kodwa ubukhosi bami asiyobalapha nekuti dai huri wapano ngoba aluba bungebalapha wechipiri angadai arasikirwa nenzeve yake futi. omunye aluba wathunyelwa Varanda vangu vangadai vachirwa pana abanye abantu aluba besilwa khona but chinovapa kudzikama vanoziva kuti hatitonge tiri pano. okubanika ukuthuliseka yikuthi asibusi silapha Zviro zvairi kingdom yemweya njengoba kungumbuso kamoya ndopaverengwa chapter yakandivhundutsa uneni yiko kulotshwe ichapter engethusileyo lami yati varume ndinotaura nemi chinhu ichi ethi yona madoda ngikhuluma lento kini kuti nyama neropa hazvina nhaka mukingdom yaMwari. ukuthi inyama legazi akulalifa embusweni kaNkulunkulu. Ipapo ndopanoda kukakata nekuburitsa pfungwa yeumambo. Kulapho engifuna ukuthi ngihluthune ingqondo Ari yobukhosi. kubheja pano ndiPaulo muranda waMwari. Okhuluma lapha nguPaulo inceku kaNkulunkulu. Nyama Inyama neropa legazi azvipindi. akungeni. Muri kuninzwa here chechi Wena uyangizwa yini bandla? kureva kuti munhu waakufanira kupinda muprocess Ukuthi umuntu semele engene yekuzvikwachura nekubvisa utibhoni hwese kana hurambusteki kusvikira munhu wapinda mumweya ukuthi ezihluthune ekhuphe okukanyama konke nekuti engene emoyeni. vakatitangira kupinda mukingdom iyi Ngoba nxa efuna ukungena kule kingdom vari kubheja varimo kuti varume kuna hamutevere kana muri munyama bayabheja ukuthi lapha alingeni nxa lisenyameni. ende haasi kutaura zveumambo kana munhu wafa Akakhulumi okobukhosi nxa umuntu nekuti ari kuti flesh and blood cannot will not ngoba uthi inyama legazi iri kutotanga nhasi yekufoira kutadza kupinda nenyama kuyehluleka namuhla. Yes. nekuti inonzi kingdom yaMwari Okuthiwa ngumbuso kaNkulunkulu haitange kana taakudenga.
kayiqalisi sisezulwini. Ndo inonzi everlasting life. Loyana iyo impilo The engaphakathi. everlasting life ayitange panomuka munhu kuvakafa. Yona kayiqalise umuntu evuka kwabafileyo. Inotanga pano gamuchira Jesu. Iyaqala wamkela uJesu. Na kana wagamuchira Jesu. Nxa usumamkela uJesu, Watanga imwe life inonzi ayipere. suqalise impilo engaphakathi. Ukaona yanzi na Mwari is everlasting. Ungezwa uNkulunkulu sesithi yena Ingaba namadethe okutanga but madethe okupera ayina. ingaba lamadesi okuqala kodwa ayila okuphetha. Kureva kuti kana wagamuchira Jesu. Kuthi nxa siwamkela uJesu, Ndo patinotaura kuti kumaKristu hakuna chinonzi kufa. yiko sisithi kumaKristu akulanto ekuthiwa yikufa. Unokotsira, unovata, unofukidzwa machira efu. Uyembathiswe. Tozomuka kana shiri dzakuchema newamanda Jesu achidzoka. Uvuka nxa icilongo selikhala. Na kureva kuti kingdom Okuthi umbuso tiri kupinda patinoti Jesu pindai mumoyo wangu. singena lapho esithi Jesu ngena enhliziyweni yami. Na kana wagamuchira Jesu Nxa sumamkela uJesu, zvinoitika kamwe chete kuti anopinda aswerera achipinda. kuyenzakala kanye ukuthi uyangena akatshone engena. But pochitanga rwendo manje rwokubvisa zvinongotinamathira. Bese kuqalisa ugwendo olokukhupha lokusinamathelayo. Ende zviri kunamatira panyama. Okusinamathelayo kunamathela enyameni. Kuti irambe chisimbiswa pakuve nyama. Ukuthi ibe iqiniswa ukuba inyama. Ende zvinonamira izvi zvichiziva kuti haapinde. Lokho okunamathelayo kukwazi ukuthi kangeni. Na pakuzonoronda pfungwa apapa. Nxa sesidinga Ndo panoda kuti muyazoteerera zvakanaka. kulapho emfuna ukuthi uthithibale udlwe kakahle. Nekuti ndotenda kuti Bhaibheri Mwari unoti vanhu vangu voparara nokushayiwa zivo. Ngoba iBhayibheli lithi abantu bami bayabhidlika ngenxa yokuswela ulwazi. Havana kupera nokushaya anonamatira. Hathi ngokuswela okhulekelayo. Vanonamatira nemvura dzavo vazere but Mwari ari kuchema vangu vapera. Amanzi abo bagcwele kodwa Kureva kuti ulwazi. information Okuthi ukuthi i-information inogona kukupa deliverance nokukurumbidza kupfuura ruoko pamusoro. iyakwanisa ukukhululula ngokusheshsha. Ndiri kutaura zviri kuzoitwa naMwari pamusangano uno. Ngikhuluma okuzenza uNkulunkulu kulo mhlangano. Mwari haazi kuzoporesa varwere nekuti ndindaparidza. Akasoze silisa abagulayo ngenxa Ari kuzoporesa nekuti inature yake. uzasilisa ngenxa yokuthi inature yakhe. Haleluya. Varwere havazi kuzopora nekuti vauya kuno kumberi. Abagulayo abasili ngoba babuye lapha phambili. Vakatadza kupora nekuti vari kure kureva kuti Mwari simba rake richiri shoma. Bengehluleka ukusila ngenxa yokuthi bakhatshana kuthi ukuthi amandla. Ndinotenda kuti navari mumota navari kubika sadza panoporwa. Labasezimoteni labapheka isitshwala bayasila. Toda kuti masikati ezuva ranhasi. Kuthi ukuthi ngale imini Toda kutuma moto unopenga parufaro runo. sifuna ukuthi sithume ummoto. Todeclare nesimba ramweya mutsvene kuti every corner. Sitsho ukuthi ikhona yonke. Kana paine akabata tepi yemvura. Nxa kukhona ophethe ithephu yamanzi Kana paine vari kuwaya kudondoko. kumbe ohambayo ngale, Toda kudeclare simba rekingdom. sifuna ukudeclare amandla ke-kingdom Nezita raJesu. egama likaJesu. Kuregedze kuve nevamwe vanorasiswa naSatani. Kungabi labanye abalahliswayo Nekuti nguSathane. vaiswa pajuti rekubika. Ngoba bakujuthi Vari yokupheka kuzopora vakabata mugoti nezita raJesu. bayosila bepheka khonale. Hallelujah. Glory. Regai nditsanangure payatangira nyaya. Yekela ngiqasise imvelo yale ndaba. Muverenga pano abata kubhuku yaEzekiel. Obalileyo ubephethe ingwalo kaEzekiel. Uchinzwa ichiverengwa inoita sekurasika mpimo. Nxa ibalwa ungazani ikulahleka. Tirimo. Sikhona kutimu. Akwe unomanyire kuti tirimo. Kanti wena ugijimela ngaphi? Sikhona. Ezekiel pano ari kuti varume inzwa iyi yakaitika kwandiri. uEzekiel uyaqasisa ukuthi lale nanini madoda indaba eyenzakelayo. Zvino mweya ruoko rwashe rwanga ruri pamusoro pangu. Isandla sikaNkulunkulu besiphezu kwami. Ndokubva rwanditora mumweya. Sangithabatha emoyeni. Mwari havana kunotakura mupata kuuya nawo kumunhu wenhindi.
uNkulunkulu kazange eyothatha isihotsho vakauya kumunhu agere munyama wathatha umuntu osenyameni ndokubva vanosotora chavanoziva kuti chinogona kunopinda munyika yemweya. wahluthuna lokho akwaziyo ukuthi kungayongena Ezekiel anoti ndakatakurwa mumweya wathi ngaphakanyiswa emoyeni ndokubva vanopinda pampata ngase ngisiyongeniswa esihotshweni ari pampata anoti ndakaona mapfupa uthi ngabona amathambo iye ari mumweya but ari kuona mabhonzo yena esemoyeni kodwa ubona amabhonzo munyika yomweya muine mapfupa ekwemoyeni akhona amathambo saka kunotori navanoora nhayi kunyika yemweya yebo bakhona ababolayo ngale emoyeni ndokubva ndaona kuti mapfupa aya akawanda kuthiwa ngabona lawa mathambo emanenge ende akachena njalo emhlophe nke anoti ndakafamba wathi ngahamba ndikaenda nokuseri kwawo ngaya ngabhoda ndichitarisisa ndichiona ngibheka kakahle ndapedza kusafari sengiqedile ukuhlola ndokubva ndafayiwa nemubvunzo ngase nginika umbuzo zvikanzi yawaona Ezekiel kwathiwa wena Ezekiel lokho mapfupa aya anogona kurarama here amathambo laye ngaphila na ati mishe munoziva ngathi wena nkosi ngokwaziyo kwandiri kuna handini ndinotonga nxa ngilapha ngithi ngiyabuza dai mandibvunza tiri kwedu kwamanditora kwekwe alibali ngibuze ngilaphana elapha ndaiyedza humukanya hwese bengiyabona ubuhlobo bonke ndikajoinidza tikaona kuti tingaronge ipi panapa bengiyajoyinisa mbona ukuthi singayenza but kwemutupa wangu ndokwamandibvisa kodwa lapho ungisusile mukandiunza kuno kuumambo hwenyu kuno wangilethe ebukhosini bakho saka munaipedza mega taurai tizo uyayiqeda wedwa nkulunkulu khuluma wena haleluya mwari ndokubva vatanga kuchimupa maorders unkulunkulu wasemtshela ukuthi eyenze zvikanzi ndakuda kuti uprofite ngifuna ukuthi uprofite kumabhonzo aya kulawa mathambo asati apa nyama uqale uwanike inyama anonzi tanga wataurira qala utshela amabhonzo kuti ndichakupa nyama ukuthi ngizakunika inyama ndigokupa mweya bese kunika umoya ugorarama ubusuphila ibhonzo lithambo risina nzeve elingela riri ndlebe kutanga rapiwa theory elinikwa itheory mwari ari kuti ngaritange raudzwa risati ramuka unkulunkulu uthi qala ulitshele nekuti lingakavuki tine vakamuka vakaenda vasina instruction hallelujah glory yes taura naro risati rane nzeve khuluma lawo engela ndlebe kuti ndakuda kukubatai batai panapa ukuthi sendifuna ukulibamba Ezekiel anoti zvino ndakatanga kuprofita uEzekiel uthi ngayiqala indaba yokuprofita ndichitanga ita ngiqalisa ukuprofita simba rokuprofita amandla esiprofita rakamhanya kunosecha kwakaenda marangwanda agijima ukuyadinga lapho kwaya khona kana kuine bere rakatakura mupimbira rikaenda nawo nxa kule mpisi eyathatha waifanira kudzoka nekuti kuna akuda mupimbira wake yathi kakubuye ngoba alikho leli kana kuine muroyi wakatakura tsapfu yechemberi nxa kulo mthakathi owathatha tsapfu inyawo yechemberi inofanira kudzoswa lele likumele libuye nekuti mwari warangarira chembere yake ngoba unkulunkulu sekhumbule Ezekiel anotanga kuprofita uyaqalisa ukuprofita anoti zvino pakatanga kuve nemubvumo uthi kube lemvumo nyika ikatanga kutamba ilizwe laqalisa ukunyikinyeka hapasi pekutamba ipapapa ayisondawo yokudlala leyi nekuti bhonzo ngoba ithambo uchifa usifa chinotanga ihonye okuqalisa impethu kunotongotanga kuora kusina honye okuqalisa ekubola kotevera honye bese kuqela impethu zvabva ipapo neshiri dzinouya dzigodya lenyoni bese zibuye kusvika rabhonzo kugoya mucheche kuze kube lithambo magora apedzawo basa alo lenyoni kusvikira kusisina kana mhuka imwe chete kusale sokungasela nyamazana eyodwa namabhonzo mamwe anonyura pasi konke lamabhonzo sephansi izvozvo manje ndozvakukonzera kuti paakuprofitwa naEzekiel lokho ikokwenza ukuthi uEzekiel pane seprofita violation yenature iri kuitika
kuyaviolethwa inature lapho zvekuti nature chizvarirwa isati yambozviitwa ngoba imvelo ayinjalo inoziva kuti kana raabhonzo tapedza naye imvelo yazi ukuthi nxa but kusakulithambo palapa yakutambwa nayo in the spirit kodwa lapha sidlalwa layo kuspirit kwakaenda bhonzo ngaridzoke okwahamba ithambo kwakaenda munwe ngaudzoke okwahamba umunwe varume kawuphenduka tina mwari anorapa moyo ngingunkulunkulu olapha tina mwari acharapa zviropa zvakaora olaphayo isibindi rekedzai esifilileyo kuvhunduka neziso risingaone wena ungethuki ngelihle nekuti lingaboniyo iro risingaone racho munana kuti rivepo ngoba lona lele lingaboniyo isimanga ukuthi saka mwari wangu azi mwana mudiki ana zera newadzo kumusha kwako kasomntana omncane Munhu mukuru wandinoshumira. omdala lo esumthingeza haleluya haleluya vanhu vane dhauti nemunana abantu bale doubt wekupora kwechirwere ekusileni vachiri kushamisika nespare yemota baloko but vasingavhunduke nemota yacho kuti yakambobva kupi yemota bengayethuki ngemota yangokuthi ivele ngaphi kuvhunduka negasiketi remota ungethuka igasket yemota ndoromo romokakisa kuti hazviiti hari rinobva kupi lesitholakala ngaphi ko yese yambenge echifamba yakabva kupi kanti yonke imota yangikhona yavela ngaphi haleluya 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 akadhizaina munhu owadizayinayo umuntu haana kuzovhoterwa akabva pachigaro akasavothelwanga wasuka esihlalweni ndiye achiri kurapa vanorwara uyo loko lapha abagulayo haleluya muri kuninzwira chechi liyangizwa bantu nekuti haapererwe nematerial ngoba akaphelelwanga ngokusebenzisa yakasenzesa bedzi ishoma yaadhamu wasebenzisa elutshwane kaAdamu imwe yese iyi enye yonke kukamurwa pashoma ichibva pana adhamu wathatha mpitshane esusa kuAdamu muri kuninzwira chechi uyangizwa bantu nyika inodzi yakatanga kusheka ilizwe laqala but nyika payaisheka isheka njalo ilizwe hakuna kana one witness kwaIsraeri anoti ndakainzwa ichisheka akula one wako-Israyeli owathi ngayizwa yaisheka ndeyaizekeri kwaayenda ikoko eyayisheka ngekaizekeli lapho ahambe khona muri kuninzwa here chechi uyangizwa yini bantu ndoda kuleya mind yekingdom ngifuna ukuthi ngibeke kuti maita say tinooperator say in the kingdom ukuthi sibusa njani now ndokubva atanga kuprofita waseqalisa ukuprofita uEzekiel mabhonzo zvinonzi bhonzo rimwe nerimwe amathambo elinye lelinye rakaenda parakabva laya lapho elasuka khona ramakandiwa rina kuenda pana vanhira elakaNira lihambanga nekuti kumakandiwa zvayavasiya vari murwere futi kwakuzangishiya ngingogulayo you can imagine vakapiwa gumbo rangu ungakhumbula nganikwa elakhe ngahamba haleluya saka bvupa rega raiziya parakabva ithambo lethambo lalikwazi lapho elasuka khona ndokubva mupata watanga kurira anenge matambureni kwasokuqalisa ukukhala njengamathambureni edlala edinga indawo kerekende iye mwana womunhu akamira akatarira yena umntana abantu ekhangele varume kana tiri mumweyaka nxa sisemoyeni mwari akati adresa savanhu vemweya uNkulunkulu engasi-adresa njengabantu tinogona kusenza naye zviri straight and direct siyakwanisa ukusebenza laye kakahle but chakapa kuti Ezekeri ati mwari munoziva okwenza ukuthi uEzekeli ethi wena ndechekuti mubvunzo uyu haana kubvunzwa semunhu ari mumweya ikuti lo mbuzo kambuzwanga njengomuntu nekuti akanzi mwanakomana wemunhu ngoba kwathiwa ndodana mapfupa yaangararama here amathambo laye saka mubvunzo uri kuuya uchiti zvauri kunyama iko ngumbuzo othi wena kana muri kwenyu kunyama kwamajaira alikine enyameni kwamuri venyama vendindi venyama zvinoita here izvi kuyayenza yini lokho ndokubva apindura ari kunyamawo yena wasephendula ati esenyameni kana tiri kunyama imi munoziva wathi nxa senyameni wena uyakwazi but vari mumweya nhasi vanoti zvinoita kodwa basemoyeni bathi kuyenza jehovha munozviita Jehova uyakwenza muzita rajesu egameni likaJesu haleluya haleluya
ndokubva mapfupa ajoinana amathambo angena endaweni mapfupa ajoinana esekhona endaweni anoti zvino ndakatarira uthi ngabheka ndikaona nyama yapo ngabona insipha lenyama sokukhona ndangoriverenga hamba uyolibala chakaita zvokuprofita kuti chibatane mapfupa profit uthi but kubamba achizonotarira kodwa sesiyokhangela ndokutosurpriswa nokuona nyama yapo wabona sokukhona haina kuda simba rokuprofita kuti iuye ayizange ifune amandla okuprofita achiona kuti nyama yapo esebona ukuthi inyama sikhona zvina marunda ndokubva atanga kusunganidza lensipha zaqalisa ukubophanisa munhu ndokubva aramba akavata umuntu waqalisa wabalokelele thank god kuti Ezekiel haana kudzoka kumba siyabonga uEzekiel kazange ebuyele ngekhaya nekuti dai akasiya zvakadaro aluba wachiya kunjalo process yekuura yaitanga futi iprocess yokubola yayiyaqalisa njalo zvikanzi chinzwa mwana womunhu kwathiwa lalela mntana womuntu ndakuda kuti uprofite semfuna ukuthi uprofite mhepo ngaibve mativi mana umoya usuke kufosa iuye kuzosongana pazvitunha izvi ibuye ihlangane kulezi zidumbu ndokubva waprofita waseprofita mhepo ndokubva yauya imoya yabuya ndokubva yazikofema pamusoro yaphefumula pavanhu vakafa phezu kwabafileyo bhaibheri rinoti ndokubva vararama iBhayibheli lithi ndokubva vasumuka ndokumira netsoka dzavo baphakama bama ngezinyawo bhaibheri ndoparati zvino iBhayibheli selisithi vakamira netsoka dzavo iri hondo huru bama yajehovha ngenyawo zabo kuyimpi enkulu ndoba ndakutangira nyaya yangu ipo hawu sengiqalisela lapha kathesi zvino vakamira netsoka dzavo base beme ngezinyawo iri hondo huru yajehovha kuyimpi enkulu kaJehova vari kumira netsoka bama ngenyawo dzenyama munyika yemweya ezekanyama elizweni likamoya Ezekiel wena Ezekiel achidzoka from the spirit ebuyela nyovana evela emoyeni anosikotarisa munyika yenyama uyabheka elizweni likanyama anosikoona kuti ko indava uyabona uyathandabuza nekuti vhesi ya11 ngoba ivesi ka11 yazotsanangura pachena kuti chii chaiitika icasise kakahle ukuthi yikwini kade kwenzakala mwari vati zvino mapfupa awaona uthi yena lawa mathambo owabonileyo ndiyo Israyeli nguIsrayeli vanoti mapfupa edu aoma bathi amathambo ethu sewomile uye taparara chose uye njalo sesibhidlikeyile kureva kuti zvese zviri kuitika izvi ukuthi konke okwenzakalayo pfupa riye rawanirwa zita ndiIsrayeli ithambo leliyana selilegama nguIsrael saka hauzi mupata akasosihotsha wamungakwire ndege kuti takaenda tikazoona guva rajesu tikazoona mupata waEzekieri ukuthi lingathatha indizamtshina lithi sabona lapho mpata wake ega waakaenda isihotsha sakhe yedwa in the spirit esekamoya now lalela ke achidzoka manje esebuyela ndo paari kusikoona Israyeli ye ichiri scattered kulapho abona uIsrael eloko esachithakele ndo pandada kuti utererese manje baba kulapho emfuna ukuthi ulalele kakahle khonapho ari kubva mumweya usuka emoyeni wasiya wazvibatanidza zvasungana zvararama ukutshile sokubophile sokuright ndokubva azviudzwa kuti ndiIsrayeli watshela ukuthi nguIsrael but achidzoka kunyika yevapenyu kodwa sebuyela kulava ari abaphilayo kusikoona kuti Israyeli yabatana mumweya kunuka haina kubatana uyabona ukuthi iIsrael ebambaneyo emoyeni ngapha kayikabambani achiri mapfupa akaoma aloko esangamathamba awomileyo kureva kuti Ezekieli okuthi ukuthi uEzekiel wanga aine access into the future wayengene kwelakusasa unoona kuti mwari wakugona kumutsa vakafa wabona ukuthi uNkulunkulu senelisa ukuvusa but abafileyo odzoka kuvanhu osikuona kuti vachakangofana nhasi ebesebuyela nyovana ebantwini ebona ukuthi beloko so besafika vhangeri yakuparidzwa naEzekieli ndeiyi ivangeli esichunyayelwa nguEzekiel yileyi yekuti varume navakadzi madoda bobaba lomama musaone
kuoma kwa makaita lingaboni ukuboma kwenu musaone kushaya nyama kwa makaita lingaboni ukuswela inyama ndakapinda munera mangwana renyu ngangena kwela kusasa ndikanoona muchimuka kwa kafu ngalibona livuka kwabafileyo zvino ndadzoka nevhangeri sengibuyelele evangeli ndakuda kuenda nemi kwandakaenda mumweya sengifuna ukuthi ngihambelane ndoenda sumukira masikati anhasi iyo engiphakameleyo sevhisi yanhasi varume ndakaiona isevisi leyi ngayibona ndakaona ramangwana rako ngabonela kusasa lakho ndakaona uine basa riri nani ngabona ulo msebenzi wangcono nezita rajesu egama likajesu satani watoirasa so awu satani suyilahlile kajesu reka ndimboudza vangu masatanist yekela ngike ngitshela amasatanist makatambisa mari ladlalisa imali hapana kana 1 chamakafambira akula 1 lakuhambelayo kuzagcwaliswa vanorwara vachapora muri pano abagulayo bazasila likhona vane babasa vachawana muri pano abafuna imisebenzi bayayithola lilapha tsvina isingade imoya nezita rajesu ngegama likajesu yes zvino varume ndasumukira indaba ndauya engiyiphakameleyo kuzotora vanhu kunyama sengibuye ukuzothatha abantu enyameni ndonokuratidzai kwandakaenda ndichinamata ngifuna ukuthi ngilitshengise lapho engaya khona kwandakanoona uri nani kupfuura zvawakaita izvi engakubona wena ungcono ndo kulalokho vhangeri yamasikati anhasi ivangeli yale imini tiri kuda varume navakadzi sifuna amadoda vari kuti munhu wamwari handei kwamakaona abathi nceko kankulunkulu asambeni handei lapho wabona kwamakaona ndiri maneja asambeni lapho wabona handei ngimanager kwamakaona ndichiemploya owangibona handei ngiqatwa kwamakaona ndine imba yangu owangibona ngile ndlu yami akuda kubva munyika yamarangwana sengifuna ukusuka emathanjweni ndo unonzi murangariro wekingdom iko okuthiwa ngumcabango wombuso ndoda kungokugadzira nguva diki diki ngifuna ukuthi ngilungisele kana ngesikhathi ndakunzwa mumweya wangu kuti wakwalifya kupinda nyanginyazwa ukuthi suqualify uchaona vanorwara vakutanga kupora pana uzabona abagulayo sebesila nekuti every promise yakaitwa namwari ngoba isithembiso sonke senziwa ngunkulunkulu yakarembedzwa in the spirit world ilengisiwe ende ku-spiritual world inongoaccesswa nevari spirit iya-accesswa ngabaku-spirit jesu ndopaiti akasangana nemurwere yikho ujesu wayesithi engahlangana logulayo anobvunza kuti unotenda here uyabuza ukuthi uyakholwa na chaari kureva ndechekuti ramangwana rako wakuona wariona here uyabuza ukuthi elakusasa subona ulibonile na handikuporese pano usina kumbokushanya ngingeke ngakusilisa lapho ini varume ndiri ungakabonela kunzwikwa here panapa ini angizwakali lapha mina paari kuti unotenda here esithi uyakholwa na kuti urema hunoenda uyu ukuthi ubusilima arikubvunza buyahamba kuti wakambofungawo here uchifamba mushi ukuthi wake wacabanga yini uhamba kakahle yes muri kunetswara chechi uyangizwa yini bandla izekeri akuti varume handei uyezekele ukuthi madoda hapana asambe chinhu chinorwadza uri mushumiri akula nto ebuhlungu ungumchumayeli unoratidzwa vanhu vachipora utshengiswe abantu vanhu besila vachisumudzwa kumabasa abantu bephakamiswa urombo emsebenzini uchienda ubuya ngabuhamba wokwira papupiti woona kuti vachiriko ukhwele kupulpit ubone ukuthi ndo besakhona zvinokupa simba manje yiko kunika amandla kuti varume mupata wako ndakauyenda wena isihotsho sakho ngasikhathi situation yako ndaishanyira situation yakho ndikanoona zvinhu zvako zvakapuresa ngabona izinto zakho but zipress ndichibvako ndasiya wanaka kodwa ngikujesu right saka way ndauya kuzokutora sengizokuthatha kuti israeri nditeerere ukuthi israyeli linilandela ndaona wambuka kuvakafa iwe wena suyavuka kwabafileyo muri kuninzwere chechi uyangizwa yini ba reka ndironde varume vakafamba mumweya yekelani ngicasisa amadoda ahambe emoyeni ndaipedza manje manje pana ngiyayiqeda kathesi le indaba nezita rajesu amen ngegama likajesu ukazoneona kubva kuna genesis ungayibona kugenesis ndo yakakonzera kuti mozisi iyo yenze ukuthi umoses wakanyora genesis yese waloba ugenesis iye wonke wakazvarwa kutanga kwaexodus yena wazalwa lapha muri kuninzwere uyangizwa na ndati mozisi ndiye wakanyora from genesis chapter 1 umoses nguye waloba from genesis chapter ndokubva 1 azozvarwa hake kuna exodus yena wasezalwa ku-exodus zvimwe zvaakanyora wakaudzwa navanhu okunye akulobayo wakutshelwa atiko ngabantu zvimwewo zvaiti mwari aiti ngakuve nechiedza okunye wayesithi kube lokukhanya wakazoona kupi mwana mudiki wakubona ngaphi umntana omncane kureva kuti moses esithi moses wanga akadevelopa the spirit man
wayesebumbe umuntu kamoya ane-access into the kingdom. obona okombuzo Ndokubva spirit mene wadzoka kumashure. okamoya waphenduka Ndokunoona Mwari achiteya nheyo dzenyika. wabona uNkulunkulu ebeka ifoundation yelizwe Wakazoona in the spirit world. wakubona emoyeni Ndokubva azvinyorera vanhu vasina kumboendako. wasebhalela abantu abangahambanga khona Ndozvinoita vanofamba mumweya. yiko kwenza bahambe emoyeni Nyama neropa hazvingapindi. inyama legazi akungeni Notori a-constitution yakaitwa. kuyiconstitution Naivo eyayenziwa varidzi vekingdom yacho. ikingdom yakhona Kuti nyama neropa kuno hatidi. ukuthi la ngapha inyama legazi asifuni Hanzwa. Ndopachakuvhundutsa ipapapo. yiko kuza kwethusa Kuti khona indaba unorota maningi but uri munyama. kungani uyaphupha kakhulu kodwa usenyameni Pane mweya muviri, mweya mutsvene wataurwa masikati. Kuna Nemweya mweya wakaipa. mili, kulo Yese mweya- mweya iyi inokupa simba rakunopinda in the spirit world. yonke imoya leyi yakungenisa ku spirit world Andizwa? uyangizwa Hakuna wani munhu pasi pezuva akula muntu oyedwa ngaphansi kwelanga anokaruka angopinda munyika yakanaka. ophonga ungena elizweni elihle Chero kuti ozopfuma chaiko. kumbe lokunotha sibili Asina kumbopinda mukingdom yaSatani. engangenanga ku kingdom kaSathane Chero asinganamata hakuna anonzi haanamati. Anotori nechaanonamata. noma ongakhonziyo ulakho akukhonzayo Kingdom yega yega ine ma-promises ayo ari in the spirit. ikingdom yonke ilama promises ayo Zvekuti anofanira kutombopinda mamwe ma-rituals. okuthi umele engene kwenye inhloso Anompa simba rokupinda in the spirit world. emungenisa ku spirit world Onotora pfuma yake odzoka panyika. ethathe inotho yakhe ebuyele Zvino elizweni chiniteererai zvakanaka. lalela kakahle Hakuna chinhu wani chiri kuzoitika panyama akula nto eyodwa enzakala enyameni chisina kumboitika in the spirit. engayenzakalanga emoyeni Regai ndivaronde ndo yakanzi in pesutu kai. antsho kuthiwa Regai ndivaronde ndindaita sei zvangu. ngizabalonda ngoba yindingeko phela le Ndosaka wakaona kuti Joseph yiko wabona uJosefa haana kutanga apfugamwa panyama asina kumbopfugamwa kuhope. akazanga eqale ukuguqa enyameni engakaguqi ebuthongweni Wakatanga wabuda munyika yavanhu. waqala waphuma ebantwini Ndokubva wapinda in the spirit world. wangena ku spirit world Mukingdom yake. ku kingdom yakhona Ndokubva wanoona zvisote zvichipfugama. wabona izihluthunela zonke Kuti achidzoka manje. wasephenduka Kunoiturira kuvakoma vakati ukuthi Israel. eyinike kwabadala But ari kuti mumweya ndazviona. kodwa uthi mina ngubonile Ndo yakaitwa naEzekieri. iye yenza nguEzekiel Asiya kumweya zvabatana. ewuchiyeswa But ari kulungile kudzoka situation iri kutaura zvimwe. uyaphenduka isituation Zvakati yalandula varume ndaona muchindinamata. uthi ngitheli In sizokhuleka fact ivo ndo vakatointerpreta. bona ibo abainterpretayo Vakati isu tichanamata iwewe. bathi thina sikhonze wena Vakati ihopewo zvadzo. bathi hayi buthongo nje. Nyamba zvavaona in the spirit. kanti lokho kubonile emoyeni Kana wadzoka chitakura mutumbi wako. wena ungakubona uthwale umzimba wakho Woperekedza kwawakaona in the spirit. usuhamba lawo lokhu lapho wakubonayo Muri kunizwa chechi. Ndosaka panga mujeri. yiko esejele Musungwa akatanga arota hope dzekudzokera pabasa asati adzokera. obotshiweyo uyaphupha ebuyela emsebenzini Wakatanga engakabuyela. promotwa in the spirit. waqale wapromotwa ku-spirit Ndokubva Joseph ataya vachiregedza zvakwachena zvanaka. uJoseph wasesithi njengoba Chiperekedza muviri wako kuenda kupromotion yaona. elekezela umzimba wakho kuloko Nditeerere kubonileyo ichechi yaJehovha. lalela bandla Satani wakairasa. usathani wayilahla Kutombokusiya uchiirota mota yacho. ukuthi ekutshitiye uyiphupha ile mota Kutomborota wane imba yako. ukuphupha ule ndlu yakho Ipapo ndo usiku hwakairasa iwe. kulapho ayilahla khona usathani Nekuti khonapho kana wangophatika bedzi. ngoba ungavuka wena Wakuti mutumbi wangu handei. susithi mzimba wami Ndati asambe mutumbi wangu handei. mzimba wami asambe Mutumbi wangu handei. mzimba wami asambe haleluya glory Kana atomboiona Satani wairasa. nxa wake wakubona usathani wayilahla Unotiporera nhasi iwe. siyakuthatha Kati namhlanje unotipromoterwa nhasi iwe. uzapromothwa namhlanje wena Iri kutorongwa nhasi so. uzathathwa namhlanje wena ayaya Muri kunizwara chechi. uyangizwa yini bandla Ndopa palonzi Faro wakarota hope. yiko kuthiwa ufaro Wakubva aona 7 years. wabona i7 years Vanhu vachidya.
abantu besidla 7 years 7 years vanhu vachitambura kule but ndlala haana kuziya zvezvinoreva akazange bekwazi ndokubva ukuthi kwadedzwa munhu akadevelopa the spirit man kwasokuthathwa umuntu owangena emoyeni ndokubva aenda pamberi pafaro waya phambi zvikanzi muri kwaFaro kudai mambo wathi mnkosi zvikanzi ndipindirewo muhope dzangu kwathiwa ngingena ndiwo une emaphupheni access into the spirit yiko okule access ku spirit zvikanzi pamusoro yemambo ndokubva ati pfe wathi uqolo baba wathi wangena ndokubva joseph ngoba uJoseph watravela 14 years ahead of his time waya 14 years ahead of the ndokubva time aona kuti 7 years vanhu vatya wabona 7 years abantu vachipfachura vachitamba njuga nechibage belahla but bedlala after amakhasi the next 7 years kwaba uya ezinye 7 ndokubva years aona kuti vanhu vari kufa nenzara wabona abantu sebesifale ndokubva endlala atanga kudzoka 13 12 11 10 9 8 ebuya 5 4 3 achidzoka pazero efika ku0 anoti mambo yandaona uthi inkosi engubonile ane 7 years vanhu vachadya 7 years but abantu pane 7 bazasuka years dzenzara kodwa kule 7 years zendlala titsvagai murume akachenjera dinga indoda akangwara ehlakaniphile kupfuura iwe unopinda muhope dzavakuru uyangena emaphupheni hakuna akangwara abadala sewe iwe ndiwe wakaendako wena ngowaya khonale takutogadza vakaendako glory zvino kana uriwo wakaendako anona nzara iriko nxa kungowahambayo wayewubona indlala ndiwo wakuziya mhando dzeadmin dzakudiwa osukwazi inhlelo ye-admin efunakalayo zvino kana makutungamirirwa naakaendako nxa selikhokhelwa ngulo ndo wahaya khona panonzi minana inoitika yiko kuthiwa izimanga ziyenzakala ukabata maiki yako kuti uimbire vanhu ungabamba imayiki ukuthi uhlabelele abantu haugone kutiendesa kwausina kumboenda uri muprayer room ungeke wasihambisa lapho ongazange uhambe wena ku-prayer room ukabata maiki kuti wakuparidza ungabamba imayiki ukuthi suchumayela usatiperekedze kwausina kumboenda ungasipelekezeli lapho ongazange tiri kuda uyekhona kuenda kwawakamboenda kuri nani akusihambise lapho wake wahamba kana usina kwawakaenda famba wega hamba wedwa imba wega hlabela wedwa yes muri kuninzwa here chechi uyangizwa yini bandla muri kuninzwa here chechi uyangizwa yini bandla maiwe haleluya haleluya now spirit ndiyanza anopinda mukingdom umoya kuthiwa nguyongena embusweni ndoya unoti kana uchiverenga bhaibhiri mfuna ukuthi nxa ubala ibhayibhili unonzwa kuti namani waporeswa uyabozwa ukuthi namani wasiliswa wakudzokera zvake neoffering yake esebuyela le offering yakhe gehazi ndokubva aona kuti hazviitwe izvi ugehazi wabona ukuthi akuyenzwa hazviitwe akuyenzwa ndokubva aitevera wayilandela zvikanzi hanzi natenzi ndipei mari iyi kuthiwa unginike yebo vazofunga mushe secabange kahle ndokubva yatorwa yathathwa ndokubva apfuura nekuchigomo wasiya entabeni ndokubva aiviga wayifihla ndokubva adzoka zvake wabuyela ngekhaya etshayela ukukhwela umfana etshaya ukukhwela zvikanzi umfana nemunhu wamariko muri kubva kubwakuru kanzi akumbowoya zvangu wazuva rapisa kwathi kuyatshisa ngaphandle zvikanzi mdala tsano kwathiwa baba tsano hey bhuti tsano musaona ndichidya maputi kudai so sibari ungabone sisidla mweya wangu une tsika yokubuda umoya wami ulomkhubo wokuphuma uchitevera kunoenda vanhu ulandela lapho kuya abantu uri kundidzivere chechi yajesu uyangizwa yini bandla oda likajesu kukudzidzisai kufomora the spirit man ngifuna ukulifundisa ukuhluthuna nekuti ukamoya spirit man kana adevelopwa no ngoba nxa esedevelopiwe kana kubotswana anoenda ngoba eBotswana uyahamba kana wena kusouth africa eSouth Africa uyahamba wena kana mustate house spirit man anopinda ku-state house uyangena wena haleluya chechi yajesu muri kundinzwere imimi nekuti spirit man ngoba okamoya kana akuopareta nxa eseopareta kwaanenge ari hakuna mtemo lapho akhona kula mthetho wanzwa uyangizwa ukaona mota yepresident wenyika ichifamba murodi ungabona imota kapresident welizwe ihamba emgwaqweni green kana red yerobot aireve chinhu kwaari kungaba ngugreen kumbe red wokwerobot akutsho lutho robot rinoverengwa semimwe yemiti yakamera irobot liyaguquka libe ngezinye zezihlahla haleluya yes thank you lord muri kunizwera chechi uyangizwa bandla kana ukadzwa yakurira sairini yacho
ungawuzwa songumusa Chero nomusa paine madrama angari mumugwagwa noma bekulamadrum emgaqweni anosara amadrama asina vanhu kusala songamadrama angalabantu kune vasingamisike kulabanye abangamiswayo vanooperator vari above aba-operator bephezulu vanhu vamiri kuninzwa here bibi uyangizwa wena now kana uine dambudziko nxa ulodubo rakuti mufundisi dambudziko rangu igomo chairo othi mfundisi elami kuyintaba igomo nekuti wakamira naro lintaba ngoba umelalo kana wakapinda mundege ungangena ukatarisa pasi endizamtshina ukhangele very phansi rare akukatshana kuona tumagomo tusina basa ukuthi umbone okuzintaba ongelamsebenzi gomo rako rinoita guru nakuda kwelevel yako in the spirit intaba yakho inkulu ngenxa yelevuli yakho kuspirit kana wa mundege pasi panoita level nxa suse ndizamtshina phansi atisure kunalevel kuletsana negomo rako masikatani asifuna ukuhluphana le ntaba yakho akukusumudza zvisho sifuna ukukuphakamisa wena muri kuninzikare chechi uyangizwa bandla kwatakuda kuenda kuna murayiro esesiya khona sesifuna ukulaya rimwe zuva ndakaona pakanzi emergency exit ngelinye ilanga ngabona okubhalwe zvakanyorwa emergency padhori exit. ndege mukati kubhalwe kundizamtshina phakathi ndekupa ndati kuna adzimai vangu ngathi mina kumama mazuva aya anongobatsira bedzi kana ndege yakamhara amazwi la ayanceda nxa iphansi nekuti zvikaipa tiri kuno kubuda kana kugara muno zvimwe chete ngoba kungaba kubi singaphi ukuphuma lokhu ukuhlala lapha kuyafana mamwe mazwi akanyorwa pamusoro poupenyu hwako amanye amazwi alotshiweyo empilweni aya yakho kumwe kwaanosenza asani kumwe ale ndawo kwaasingasenzi asebenzayo kubathi kule ndaba angasebenziyo haleluya checha jesu muri kundinzwa here mimi bandla likajesu uyangizwa na tirikuda kukhunya varume sifuna ukuthi siklude toti hande timbonovhakacha munyika yemwe sithi nasambeni siyevakatsha timbonona kuti zvii zviri kuitika sibone ukuthi ikwini okwenzakalayo zvikanzi gehasi bathi Gehazi ndakuona uchitora offering ngibone uthatha moyo wangu i-offering wanga uinewe umoya wami ubulawe kubva zvino wakurohwa nemaperembudzi azochawa ngamalepero kathesi iye achirohwa nemaperembudzi yena chawa ngamalepero navana vari kumba nemudzimai labantwana abangekhaya lo mama vakazosara votsanangurirwa zvauye kare bayenza okutshelwa khona sokukhona imwe nhamo iri kuonekwa navana vako iwa una kuvaudza yilo unyo udubo olubonakala wakanozviparambura kwawakaparambura wakuthatha wena lapho kade ukhona ukadzoka nhamo yatsuka mumba vana vana vanongofa vana vanongovhumuka abantwana but bayavuka nditeerere kodwa lalela pane time yako kulesikhathi ukaverenga chapter 6 ungabala uchapter 6 paakaita maperembudzi eselamalepero chapter 7 chapter 8 7 and 8 unozonzwa gehasi apo futi uzamuzwa njalo uGehazi wakutsanangurira mambo esecasisela kuti inkosi mukadzi uyu wakamutsirwa mwana wake anga akafa ukuthi umama lo wavusela umntana kade efile mwari ane time yekuzokurangarira uNkulunkulu lesikhathi Muri sokukukhumbula kunizwisisa wena church? uyangizwisisa ndo na yakaitwa namambo wesiriya yiko kwenza inkosi weSiriya achironga kuuraya samariya efuna ukubulala iSamaria namambo waisraeri la inkosi kaIsraeli anoti nhai varume uthi madoda sei kana taakuenda kunoataka nxa sesiyo athaka tinosvikawana mambo waisraeri akutozviziva sibone inkosi yaIsraeli sekwazi ndianiko mutengesi pakati pedu ubani othengisayo phakathi varume kwethu ndokubva vatarisana amadoda bakhangelana ata musoja ari kutengesa pano kulesotshe lithengisayo mama lapha anoziva ndokubva asumudza okunye ruoko okwaziyo waphakamisa isandla zvikanzi mambo zvidzorei wathi akuzibambe nkosi hapana mutengesi pakati pedu akulayo ati othengisayo kune murume ane musekanzwa kule ndoda ngale iko-Israyeli wakafundisa munhu wemukati owafundisa umuntu waphakathi anopinda mubedroom menyu makarara uyangena kubedroom yakho ulele anonzi elisha othiwa ngo-Elisha cheche muri kundinzwa here bantu uyangizwa zvako zvokuti he mangu mubedroom amupindwe ukuthi kulami ibedroom akungena zvinoudzwa vanhu venyama izvozvezvi kutshela abantu kanyama khonokho spirit man anoita guma guma uspirit man uyangena zvikanzi ari kupi kwathiwa ungaphi zvikanzi ari kudhotani wathi usedotani zvikanzi endai munomubata kwathiwa hambani liyombamba nyamba neya vari kutaura iyo iri kutobatwa futi kanti laleyo akhulumayo ibanjiwe njalo ari kutoibata futi useyibambile varume vachisvika amadoda efika ndokubva vakomba gomo abapoteleza muranda ndokubva abuda inceku zvikanzi yaphuma tenzi wangu wathi yebo nkosi taparara sesiphelile lapha munhu wamwari achitarisa so inceku kaNkulunkulu ndokubva ikhangela aita munamato wayenza umkhuleko ngirozi hadzina kuzoya paakanamata ingilozi kasabuyanga lapha dzanga ekhuleka. dzingoripo wakanamatira mukomana nedambudziko bezikhona yena wakhulekela undoda saka munamato waive wokumubvisa wamunyama indoda umthandazo zvinudzai meso ejaya wathi
vula amehlo entaha but ri chiti ba maziso livula amehlo ukaverenga bhaibheri rako rechirungu ungabala ibhayibhili lakho lesingisi rinoti and he saw angels round about Elisha. uthi wabona isigodlo sonke sigonjolozwe singilosi kwete vese hathi lonke ndanoverenga mushi hambi yobala akaona Elisha wakakombwa iye aripo wabona uElisha egonjolisiwe yena ekhona ndokubva azongogona kutaura kuti vari kwatiri vazhinji yena wasekwanisa ukucasa ukuthi wakuzvipinzawo pakati pane vamwe ngoba wayesesingenisile laye nekuti ngilozi dzinokomba vemweya ngoba ingilozi zigomboloza abakamoya munofunitswere chechi waibata Elisha ichiri kurongwa namama iloko isahlelwa inkosi ukaverenga bhaibheri rako zvakanaka ungabala ibhayibhili lakho ndikuronda varume vakapinda into the kingdom ngilandela amadoda awangena kukingdom ndopaunodzwa kuti Gideon kulapho wezwa ukuthi uGideon wakuda kunorwa navamidhiyani esefuna ukuyokulwa lamamidiyani waverenga hondo yake apedza eselihlelile konke anonzi namwari sumuka uende kumisasa uthi kuti ahambe emshasheni uchanonzwa zviri kutaurwa ikoko uza kuzwa okukhulunywayo kana uchitikatora muranda wako pura nxa usesaba ndokubva vaenda kumisasa bahambe emshasheni ndokubva anzwa paine dream wezwa okukhulunywayo yaitaurwa navarume vari mutende kucasiswa iphupho zvikanzi ndarota chingwa wathi ngiphuphe isinkwa ndarota chingwa ngiphuphe isinkwa varume ndarota chingwa ngiphuphe isinkwa madoda chebhari chichikunguruka ngiphuphe uqhuwe ndokubva charova misasa yavamidhiyani yasachaya imisasa ndokubva yabamidiyani yavata kuita flat yalala yonke yaba flat zvikanzi nemumwewo omunye wathi hakuna chimwe munondo waGideon akula inkemba Gideon achinzwa uGideon esizwa ndokubva aziva kuti in the spirit waza wakwazi ukuthi emoyeni in the spirit emoyeni in the spirit emoyeni ndokubva adzokera kumisasa wabuyela emshasheni kanzi varume tsiwokofa wayothi madoda sokuyiwokofa akatoendako kare usiku sesiqedile matende akatovata kare usiku amatente selele ndauya kuzokutorai sengibuya ukuzolithatha tichiendai kumupata wandaona asambeni esikhotsheni lapho embone khona nezita rajesu ngegama likajesu Nezita raJesu. ngegama likajesu nezita ngegama rajesu likajesu haleluya vangani vari kutenda masikatani bangaka abakholwayo ngale imini vangani vari kutenda masikatani bangaka abakholwayo ngale imini satani wanyepa satani ulamanga wena ati satani wanyepa wena satani ulamanga mutaurire wena kuti wanwa yakapisa mtshele ukuthi unami uthathe kana wakandibata mwe musangano uno haundibate nxa wake wambamba kwemihlangano athi kulowo haundibate nezita rajesu awumbambi ngegama likajesu muri kundinzwere chechi uyangizwa mlwanda waitanga akunda ari mumweya wayeqala enqobe semoyeni obva adzoka ebesephenduka enyameni wakutanga kusikotora mutumbi kuenda into the spirit seqala kingdom umthatha umzimba ukuthi engene ku-spiritual kingdom wakunotora ma-promises ekingdom sesiyothatha ama-promises but vatanga in the awe-kingdom spirit kodwa kuqale emoyeni muri kundinzwere chechi uyangizwa bandla ipapa ndopauti kana ukaverenga bhaibheri rako zvakanaka kulapho othi ungabala ibhayibhili lakho kahle apa unonzwa isaya uzwa uIsaya achiti namavanga akhe esithi yena takaporeswa ngesilonda zakhe sasiliswa hazi kuti makaporeswa athi lasiliswa taka sasiliswa naiyewo futi laye aripo pakuporeswa namavanga phakathi ekusilisweni khonapha ezilondeni zvinaiziva namakandiwa okungwarisa athi umakhandiwo tinoda kuzomubvunza kuti komavanga waporeswa nawo ari kupi sibuze ukuthi kanti izilonda zakho nekuti singaphi pachine hundreds of years ngoba kusale minyaka kuti mavanga aya anoporesa agouya ukuthi lezi zilonda saka zibuye iwo wapora sei wena usile njani Isaya akutaurira kuti makadzidzana makandiwa ase amuzive mweya esesithi lina lafunda kodwa alikwazi umoya tinopinda mumweya siyangena emoyeni totravela into the future sibe sesingena ku-future tonoona mavanga anoporesa bese sibona izilonda ezisilisayo ndodzoka in the present world bese singena lapho ndaporesa chirwere changu bese kusilisa namavanga achauya mufuture amanxebe azabuya saka yekupora kwangu ndakatoiona ekusila kwami ngayibona ayayayaya haleluya muri kundinzwere chechi uyangizwa bandla
ndiri kuda kuti ufambe journey right now angifuna ukuthi uhambe uhambo into the spirit emoyeni nekuti ndikakutarisa right now ngoba ngawukhangela kathesi uchine basa rehovros nehelmet wena usaleze hovros but leyo ndikabva kumpata wako kodwa ngasuka ndikuona uri esikhosini paseri pecomputer ngibona ungemuva kwakhompyutha zvauri nazvo ndakanoona zvikuenderana lokho yikho khona Sinondauya kuzokutora. siyananga tiende kumpata wandakaona sengibuye ukuzokuthatha ukuthi siye uri lapha nani yabona upenyu hwako in the spirit ulempilo engcono wena uri kunizikare chechi uyangizwa bandla vamwe makaudzwa kunzi kana wabva kumusangano ikoko abanye latshela ukuthi ungasuka wabva emhlangano warongedza uhluthuthe unogara kwamufundisi wacho ikoko uyohlala kumfundisi zvineni kwangu handidi kukuona mina mfuna ukubona endlini yami ndokudzosera nesimba rajesu kumba kwako ngiyakubisela ngegama likajesu endlini yakho nezita rajesu ngegama likajesu wanzwa uyezwa haurambwewe awuyalwa wena nekuti haurambiki ngoba wena uyaleki wena wanizwa uyangizwa ndosaka jesu achiti yikho ujesu esithi uyo anorora arambwa waita upombwe lo othatha oyaliweyo ubenza sei uri ubufebe. upombwe kungani nekuti kungubufebe arambwa panyama but in the spirit vachiri married ngoba uyalwe enyameni kuspirit basabonke saka haurambwe panyama wakabatanidzwa mumweya wawuyalwa wena enyameni ende hakuna anorongedzeswa mumweya munotofa ndokuti mupatsanurane akula oyathuthiswa emoyeni uyafa yikoti lichiyana haurambike nezita rajesu awuyaleki wena ngegama enda likajesu unosunungura mabhegi ako hambi yothulula amabhegi waudza murume wako kuti iwe ndiwo ucharongedza ukaenda ubusumtshela ukuthi wena ngoza hamba baba handirambike angiyalwa nekuti mina mumweya tiri tese ngoba emoyeni sisonke haleluya muri kuninzikale chechi liyangizwa bandla vana vanzwisise nhau yevhangeri abantu abazwisisa ivangeli kana ndakamira pano ndichiparidza nxa ngimile lapha ngichumayela ndiri ambassador ngingu-ambassador ndakamirira denga ngingummeli welizulu zvandiri kutaura pano ndozviri kuzoitika engikutshelayo lapha iko uzayenzakala ndine simba rekukupinza basa pakampani isiri yangu ngilemandla okungenisa emsebenzini ekukhampani engasoyami muri kuninzikale chechi uyangizwa bandla tiri kunamata panapa siyakhuleka la munamata uri radical umtandazo oradical tiri kuzofaya mabhosisi enyu asingabhadhare zvegumi sizofaya amabhosisi ena angabhadala okwetshumi toda kuti every position othi yonke ngaitorwe iposition navanhu vari kuziva zvavari kuita in the kingdom ithathwe ngabantu abalaloko abakwaziyo ku-kingdom taneta nekunzi hapana basa sesidinwe ngokuthi akula msebenzi ipo akula paine msebenzi. zvidhakwa zviripo khona kulesidakwa toda kupinda in the spirit world asingeneni kumoya haleluya varume muri kuninzware chechi uyangizwa bandla toda kudzisunga tai mumweya sifuna ukubopha ithayi emoyeni toda kuatanga mabhizinesi in the spirit qalisa amabhizinesi emoyeni hauzi kuzombotamba masteps emuchato panyama awusoze udlala ama-steps usina enyameni kumboatamba in the spirit usina ungadlalanga kuspirit varume keke rinodyiwa muspirit ikhekhe lidliwa kuspirit ndati marekodzi anotambwa muspirit amarekodzi ahlala kuspirit wodzoka kuzotora mutumbi wako usuthatha umzimba wakho nezita rajesu ngegama Nezita la Jesu. likajesu ngegama jesu likajesu ari pakati pedu ujesu masikata khona phakathi kwethu msihlobo wakuzobhipinura vane bhipi sekhulula abale BP wakuzobvisa kensa dziri munyama sehlusa ikhensa enyameni edzi inoenda nezita rajesu i-aids yahamba ngegama likajesu yako ndo inosara yevamwe iri kuzoenda eyakho yesala eyabanye tina yahamba mwari unobvisa zvirwere muropa silonkulunkulu osusa nezita rajesu imkhuhlane egazini Aiwa, egameni awudzokere likajesu wakadaro awubuyeli unjalo ndati audzokere wakadaro awubuyeli unjalo tikadzinga mweya wetsvina singatsusa umoya tikasiya hari dziripo tairasa singachiya imbiza zikhona tikakudzingira chikwambo tikasiya machira aripo tairasa singachiya kuloko kukhona toda kuita operation guruva sifuna ukwenza i-operation thuli chinofanira kuputika kumusha ikoko kumele kuqalise muri kuninzwara chechi haleluya toda kupinda in the spirit funa ungena emoyeni nekuti kune marituals anoitwa kurudzi ngoba kule misebenzi eyenziwayo kune zvifananidzo kule mifanekiso chakaumbwa ndokubva chapiwa zita rako okwabunjwayo kwanikwa igama lakho mhepo padzinouya kwauri
nxa umoya ubuya kuwe avaombere vakatarisa iwe akabaqakezi bekhangele vanotarisa wena chine kurepresenta chiri kumusha bayakhangela lokho kwakini zvino ndo chatinoda okurirepresenta kuendera in the spirit ngoba bayangena kuspirit tiri kuda kunoputsa zvimaaritari sesifuna ukuthi siyodiliza toda kunotsemura hari dzakaturikwa sidilize imbiza toda kunovhura madhoo asingavhurwe kula madhoo angavulwayo tiri kuuraya mweya yese siyabulaya imoya yonke nezita rajesu ngegama likajesu haleluya muri kunenzwa rajesu haleluya toda kukusiya wane simba sifuna ukuchiyo sulamandla wena rimwe rinenge resubstation yemagetsi elinye elinjenge-substation yamagetsi unoona pakanyorwa kunzi danger skelem ubona kulotshwe danger skelem dzimwe nguva pasina gadhi aripo kungela gadi why kungani magetsi anozvichengeta ega haleluya yes wanenzwa here chechi uyangizwa na uchibva pano usuka lapha haucharoyeka awusawuvalelisi hauchadzingika basa awusaqotheka umsebenzi zvemahearing tiri kuzozvivhara okwama-hearing sesikuvala nezita rajesu ngegama likajesu haleluya god help us wanenzwa here chechi uyangizwa bandla ndikapinda muspirit leo singangena kuspirit ndiri kuona kuti unemba yako ngiyabona ukuthi ule ndlu yakho ndikakudzokera ndiri kuona kuti uri kuroja ngingabuya ngibona uloja muspirit leo mune mota but ndeyebasa kuspirit ulo mota ndikadzoka panapa hauna chako lapha awula lutho ndo inodzi uchazviona saungazvizvi yetha uza kubona kodwa ungeke wakuhle but ndoda kukuendesa kuri nani yekela ngikutshele maiwe nezita rajesu ngegama likajesu varume kana mwari watisumudza nxa unkulunkulu sesiphakamisile mahausi gero epamba ama-house girl endlini anofanira kubvunzwa license akumele ebuzwe ilayisensi oita mota yake kunotenga nyama ayenza imoto yokuyothengisa inyama musikana webasa unkazana umsebenzi haukusvike kana usina kumbokupinda in the spirit awufiki nxa ungengenanga kuspirit ndiri kuda kuti ubude munyika yeurombo iyi suka elizweni lobuyanga wopinde munyika yeupfumi ungene enothweni wambonoona kuti unombonzani iwewe ubone ukuthi ungubani wena unombonzani komufuture kuthiwa ngubani wena zvino kana waona nxa usubonile tine simba ratinaro silamandla esilayo rekukakata next year ukuthi sidonsi next year kuti iuye muthis year ukuthi ingene ku-this year satani achida asingade usathane engafuni haleluya wanenzwa uyangizwa ukatenda ungakholwa hakuna ari kugara mubhazi aine chirwere chaakauya nacho akulo zangabuyela ebhasini elemkhuhlane wakhe kana uchindinzwa uri kuzoto nxa ungizwa ungale nditeerere zvakanaka mwana wamai lalela mntakamama sadza takaridya tiri kumba ayisitshwala sadla singekhaya mupunga wakarimwa kare muzimbabwe irayisi siyayazi ezimbabwe takafambira kuzosongana namwari sabuye ukuzohlangana lo nkulunkulu lapha sendekapoto parutivi umhanye akuchiye imbiza leyo tiri kuda ugijime kubvisa zvirwere munyama sifuna ukususa vanhu ngavapiwe utano hwavo mani abantu benikwe impilo hatina kahle mari ichadyiwa nanadhokta kudliwa ngodoka yako ichaenda kusoseji namabhanana eyakho izahamba kumasoseji yako lamabhanana ichaenda kumazai izahamba emaqandeni nekuti mwari ari kurutivi rwedu ngoba unkulunkulu usehlangothini lethu nezita rajesu ngegama likajesu ndo unodzi murangariro wekingdom yiwo uyimcabango wombuso vangane vari kuona vari nani mangwana bangaka ababona bengcono kusasa nometa chirwere cherudzi akula ndaba ukuthi umkhuhlane onjani iwo satye wena ungesabi ndichiparidza kudai so ndichinopedza izvozvi ngichumayela sengiqeda kathesi kune vamwe vanhu vakawanda vaporeswa right now kulabanye abantu abapresiwe khonapha muri kundizwere chechi ndaneta navanhu bvunzai adzimai vangu ava buza umama vanozokumbira maresults ehiv abantu abacelayo kuti vauye nawo kuzondiratidza ukuthi bebuye bezongitshengisa kuti izvi ukuthi nanku handisisina angiselayo manzwa uyangizwa kune vamwe vane faith yekuti edzi ide kukurumbidzirwa ichangotanga mukainamatira inoenda abanye bathi edzi nxa iqalisa iyahamba chibvirwe zvedisi aha mwari haaziwe kuwanikidza unkulunkulu kazoqindezela yacho yaputika hiv
yona leyo esekuyi-HIV nekhensa yakunuwa le cancer esenukayo nemabhonzo asinamongo lamabhonzo. ndoda kuprofita mhepo masikati anhasi Ngifuna ukuthi ngiprofite umoya namhlanje pane vari kuzomarwa neminana kulabo abazahlalwa imnana nekuti mwari kana achiburuka ngoba nxa uNkulunkulu esizwe haaburukire kunoku akayehleli ngapha anaburukira pane kutenda uyayehlela ekukholweni. pane vari kushanyirwa namwari masikati ano bakhona abavakatshelwa believe nguNkulunkulu God for a miracle uNkulunkulu owesimanga nezita rajesu egama likaJesu. mitezo yakaoma iri kuzofamba Imitezo yomileyo izahamba muzita rajesu egama likaJesu. Hallelujah. ndakuona wakapora iwe ngubonile usilile wena. ndakuona usina asima iwe Ngikubonile ungela asthma wena. ndakuona usina maausa iwe Ngabona ungela ma-ulcer wena. ndaphamuna ramangwana rakho Ngabona ndatoka elakusasa kuzotora varwere vedu sengibuya ukuzothatha Nezita isigulana laJesu. ngegama likaJesu. nezita Ngegama rajesu likaJesu. nezita Ngegama rajesu likaJesu. vari kutenda simuzema Abakholwayo phakamisani izandla. Hallelujah. Rinda laba kamanda rabashiri basu. usandiona ndiri kure ukafunga kuti ndiri kure Ungangiboni ngikhatshana uthi ngikhatshana. vazhinji venyu muchanzwa ruoko ruchakubata pamusoro Unengi lwakho lizakuzwa izandla zikubamba. Hallelujah. wakamira ipapo uchanzwa ruoko runokumhara Umile mumusoro khonapho uzabona isandla sikubamba. kweni ndinokubatirei Kanti mina ngakubambelani. rega moya mutsvene akubati Yekela umoya ingcwele ndiye ukubambe. murapi wavanorwara Uyo elapha abagulayo. namo yako iri kupera nhasi Udubo lakho liyaphela urombe namhlanje. hwako uri kupera nhasi Konke kuyaphela namhlanje. kutarisirwa pasi kuri kupera nhasi Konke kuyaphela namhlanje. basa rako unoripinda nhasi Umsebenzi wakho uyawungena namhlanje. promotion yako unoitora nhasi Ipromotion yakho uyayithatha namhlanje. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ora basanda la bakamanda Rekarabosa, kariabosa. Horia basanda la batora bakimanda rabashi. somodzisa maoko ako Phakamisa izandla zakho mngani. varamasisa ako amaya Phakamisa izandla zakho mngani. uri kutiporera nhasi Uyakuthatha namhlanje. Hallelujah. nezita rajesu Hallelujah. hatina nguva nechirwere Asila sikhathi lomkhuhlane. hatina nguva nemoya yakaipa Asila sikhathi lomoya emibi. ngachitange kufamba chibude iko zvino Akuphume kathesi. chirwere ngachifambe chiende Umkhuhlane rachina kawuphume. rekedza rekedza Yekela rekedza wena, yekela wena. nezita rajesu Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ora basanda la bakamanda. iwe moya wakaipa murekedze Wena moya omubi yekela umuntu. iwe moya wakaipa murekedze Yekela umuntu. iwe moya wakaipa murekedze Yekela umuntu wena moya omubi. in the name of Jesus Rerarakashakarabasa. Vatakure, takure vari kudonha muye navo kuno. Abawayo libalethe ngapha. takura vari kudonha muye navo kuno Thwala nina abawayo libalethe. anenge adonha ari pedyo newe takura Owileyo seduzane lawe mulethe. ubatsire muye naye kuno Uzani laye ngapha. in the name of Jesus. Egameni likaJesu. I prophesy. Egameni I likaJesu. prophesy. Oria basanda la I prophesy. basanda bashimanda la basora I prophesy. Elia basono la I prophesy. bashima. I prophesy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are healed right now. You are being healed right now. Rikaraba shanda leboha. Rikererebo siando loboha. Mepo inoporesa iri kufamba pakati pedu. Umoya osilisayo hamba phezu wethu. The power is here. Amandla akhona. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Rikarabo shanda laboha. Thank you, Holy Spirit.
Siyakubonga moyo ingcwele. Holy abasandala bakamandara bashimandara basoro bakamandara bashi. Thank you, Holy Spirit. Holy abatandala bakamandara bashimandara basoro bakamandara. Thank you, Holy Spirit. Siyakubonga moya. Holy abasandala bakamandara bashindara. Thank you, Holy Spirit. Siyakubonga moyo ingcwele. Thank you, Holy Spirit. Siyakubonga moyo ingcwele. Hallelujah. My God. Linda lava kamandara vashandara vasara vakimandara. My God.